Mrs. Dhuterere vadecida kusiya murume vapeka mabhegi vakananga kuBotswana. Vasikana vacho umwe ane mimba, umwe ari kurenderwa kusaningdeyo kumadheuteu. Nyaya yaMambo Dhuterere iya yataitaura kuri kunzi mai Dhuterere vakaenda kukawash vachibva vasvika vakaona girlfriend yaDhuterere ine mimba mai Miki variko kuya ndobva vadecida kurova girlfriend. Hai mistake hombe, ukangodaro watokanganisa munhu. Dhuterere akatsamwa chaizvo achibva abata mudzimai wake ndokumurova chaizvo, kumurova kuti unorova bhebhi rangu iwe plus uri kurova munhu ane mimba. Chii chakadaro naimi guys? So mai Dhuterere vakarohwa vachibva vangonyadziswa nenyaya yacho vakati ko munhu anogosaida sei negirlfriend ndiripo, ndobva vangopeka mabhegi avo vakananga Botswana. Dhuterere asiyiwa nemudzimai, munhu akamuona achisimuka kubva munothingness. Guys, zvinorwadza, but vabva vasara nemagirlfriend avo 2. Okay, avo vanda atacha apo uyo. Saka Messi musikana wagirlfriend, tongoti girlfriend A ane mwana 1 uye ari kuexpecta mwana waMambo. Hatizivi kuti wekutanga uyo mwana waMambo here, nekuti relationship yacho haisati yanyatsozikamwa kuti yakatanga rini, but inenge yatova netime vachingosesekedzana kasezvavakanyora panziyo yavo iya. Imi kani nyaya dzacho dzakaoma kani. Vamwe vari kuti ivo vanomuziva Messi uyu nevanenge navako kwai vasikana vanobata basa vachingotamba nevarume vevanhu. Saka ndiye Messi iyeyeye vanomuziva vari kutaura zvakawanda pamusana pake. Mai Dhuterere zvinorwadza chaizvo kusanganiswa nevasikana vadiki vakadai, chokwadi. Asi ka ndozera rake Dhuterere iro riri ndozera rake, nekuti ivo mai Dhuterere vanoratidza kuti zera rati fambe fambe. Alright, kozoitazve tozotiwo girlfriend B. Girlfriend B iri kurenderwa full house kuSunningdale. Sunningdale ndo kuperera mari yemukomana, mari yemashozi, vachisesekedzanazve vari ikoko. Dei kuchinzi munhu anochitawo ne1 but kuzovabatanidza kuvaita 2 zvipani chaiko kunge munhu ari kurima. Dhuterere ka apa mai Dhuterere munhu ari modest vedu we. Wosanganiswa nezvisikana zvakadai so izvi zvinhu zvinorwadza. Tatelicious anyorai akati haisi type yekuwacha magemenzi iyi, anowacha Versace mudry clean. Saka mai Dhuterere please come back. Hamungambosiyika murume achitogwa nevasikana vadiki vakadai so imi muripo. Ko ndokati death do us part, munofanira kushingirira muchaononamatirwa mai Dhuterere. Hamumanyi kusiya murume kuti adyiwe nevasikana vadiki vakadai so. Aiwa Dhuterere areleasa 2 abva ngoti anoda kungobata basa racho uko achimitisa mai vari busy vachikudza brand vachiimba vese vachidini kuti iye agowana mari agotanga kusapotana nevasikana vakadai so. Guys, zvinorwadza zvikuru, asi as he promised kuti he's going to bounce back from this, he is actually going to bounce back agodzokererana zvakare nemhuri yake ka. Ko vasikana vepasaidha vanombotogwa hera? Havambotogwi. Tarisai vana Tafadzwa vakanyarara vakaimbiwa vakagosvikepiko. Zvimacheso ane mhuri yake, handiti ndo zvinongoitikawo. Zvinowanikwa pakukura.